Tatora chikuriri nguva dzino baba madekwani ano usiku. Vamwe vose vavete ini muzodziwa ndakasunura nguva dzino. Ishe wangu baba vangu ndinonamata. Kudzwai Jehovha Mwari mupenyu. Zvino ndinodana zita renyu usiku huno. Kuti ani nani wose baba musechi ngaachengetwe. Vavete nguva dzino baba ngavachengetwe. Ngavachengetwe baba nezita neropa renyu. Pavakarara ipapo baba ngavachengetwe. Pavete hapana mhosva asi muchengetei ishe. Baba vavete nguva dzino mamhepo achisumuka vachibigwa hope. Vachiuya sama spiritual husband, vachiuya sama spiritual wife. Mamhepo okutsikirirwa baba vavete. Zvose izvozvo ngazvikanzurwe nezita renyu. Kanzurai madhimoni ose baba eusiku. Anouya achigadha munhu uvete baba zvikanzurei. Zvikanzurei ishe wangu zvikanzurei baba. Ndinonamata nguva dzino somuprofiti wenyu. Kuti ani nani nguva dzino uvete nguva dzino ngaachengetwe. Nevakasunura baba ngavachengetwe. Tatora chikuriri nguva dzino baba usiku. Iyo ino nguva baba inobhururuka baba varoi vachifamba nemisero vachienda kure nepedyo kutevera baba kuba zvipo zvomumwe munhu. Mumwe munhu uvete uchibigwa mota yake kumuka baba rungwanani asisina mota pamba. Mumwe avete achibigwa chipo chemota chaanorota kuhope kutsvaga tsvaga yanhamo yoga ishe. Mumwe achibigwawo muchato, mumwe achibigwawo basa. Mumwe achibigwawo stendi, mumwe achibigwawo mwana. Nokubigwa mawhite wedding nemichato zvose nemisha. Nezita neropa renyu ishe ngazviparadzwe. Paradzai baba manomano asatani. Paradzai manomano adiabhorosi. Vavete ishe ngavachengetwe nezita renyu. Paradzai manomano avaroi. Vanofamba usiku baba vavete. Paradzai zvose misere iyo ngaidoni. Vanogadha mapere baba zviparadze izvozvo vasati zvasvika kwavari. Ishe wangu baba vangu ndinonamata. Simba renyu baba ngarionekwe. Ngarionekwe baba vavete. Ngarionekwe Jehovha mupenyu. Varote hope dzoumambo. Munhu ngaarote kune basa rake. Munhu ngaarote baba kune stendi yake. Munhu ngaarote mari yake. Kune mari yake baba ngaakurote. Munhu ngaarote baba zuva rebudiriro, zuva remuchato wake. Zuva remota yake baba, munhu ngaabate mota yake avete. Avete baba nyigadzirisai nyaya dzake dziri kunetsa. Mumwe arara baba achidzimbikana pamuviri. Mumwe avata baba aine pfungwa nendangariro dzemararamiro nemagariro. Asi baba ndiri kuti nguva dzino chizvigadzirisai ishe wangu. Zvigadzirisei baba dutu remhepo rizorore rigare pasi. Dutu ramamhepo ngarizorore rigare pasi. Kuita kwavaroi baba ngakugare pasi. Kuita kwasatani ngakugare pasi. Kuita baba kwadiabhorosi ngakugare pasi. Kurota munhu achidya baba usiku achidyiswa. Kupiwa zvirwere baba munhu wavete baba ngazvikanzurwe. Kanzurai baba kuita kwasatani, kuita kwadiabhorosi. Nezita neropa renyu ishe wangu. Baba vangu ndinonamata nguva dzino. Zodzo renyu ngariende ribate mumwe munhu. Hazvina mhosva uri Botswana, uri Zimbabwe, uri Cape Town, Majakanini, Olivine, Rustenburg, Joburg, kose kune munhu baba zodzo ngariende. Rifukidze mumwe munhu nguva ino. Avete baba ngaafukidzwe nezodzo. Kumbeze baba it's not enough. Blanketi baba it's not enough. Zodzo baba it's enough. We need your covering, baba vangu. We need your covering. Ishe wangu Jehovha mpenyu. Your covering. Usiku huno your covering. Zodzo renyu usiku huno baba. Ndiro ngarive gumbeze. Ndiro ngarive gumbeze rekufuga. Rinofuga baba. Varoi vasingapinde. Satani asingapinde. Zvirwere zvisingapinde. Mashava asingapinde. Ngazvidzimwe zvose baba zvakaipa. Zodzo renyu ishe ngarichengete mumwe munhu. Ndinonamata nguva dzino. Makanaka ishe wangu.
makanaka baba kudzwai ishi kudzwai mpenyu Jehovha wakatendeka onekwai baba usiku huno muchengete mumwe munhu amuka achiziva kokuenda amuka achiziva kokunanga amuka achiziva chekubata nechekusiya ishi asapedze nguva chengetai vana venyu baba chengetai vanhu venyu ishi ndinonamata nguva dzino amen amen.